Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachenge ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadika ndofunga maona nhasi ndaswera ndichimamwaya manews updates ende akawandisa adaisa muzuva ranhasi. Ndo mufambiro watinongoita everyday iwoyo kune vanga vachangotanga kutibata muzuva ranhasi. Saka ndatisubscribei ndatitene on the notification bell ndatisheyei mavideos edu kune hama neshamwari kuti vabatsirikane nekuona zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. First video avadikani sekuziva kwamunozviita vanyowani tikuitira vanyowani vachatibata muzuva ranhasi. Maupdates epanapa tomabatanidza. First update ividhiyo remunhu anga achitaurawo pane kawarning kazopa ipapo, pane ziwarning rapa ipapo. So dati muone vidhiyo iroro mapedza kuona vidhiyo ndabva ndadzoka ndichirova chemutauni muCBD kuti chii chiri kumboitika, chii zvafamba sei, chii chiri kutora nzvimbo zvagumira papi, zvanga vichienda nekupi. Ndorada kubva ndadzoka ndichirova. So zvandida kumbokuitira da kusiyai muchiona vidhiyo remujaya uyu. Let's this video. Morning, comrades. How are you? I just hope this message finds all of you well. I'm trying to figure out where exactly the panic is coming from. My inbox has been flooded with messages, and people have been calling me, sending me the video of General Anselm Sanyatwe being sworn in as Minister of Sports. I need to ask you this question. If you can answer this question, then I will know we're on the same page. Mnangagwa ajga ice cream aka facilitate transport yekuti aitwe airlifted aende kunorapwa ndiani? That's the first question. The second one, aka facilitate kubuda kwa Emerson muZimbabwe achienda kuMozambique ndiani? That's the second question. Akafonera Emerson Dambudzo Mnangagwa kuti chidzoka muZimbabwe ndiani? That's the third one. And the fourth one is, akaita restore legacy ndiani? And where was Emerson? And is there any sign of panic yamuri kuona maziso aChiwenga? Definitely no. Mukaona ndakapfeka kepi iyi chitima chisati chabuda murodi. What I just want to assure Zimbabweans is there's really no need for anyone to panic. Everything is still in control. Mukaona tichitorowa Gasolite ure zvinhu zvichakanaka, musapanike. Never musaite panic kana mbichana, zvinhu zvichitori right. So basically the point that I'm trying to tell you guys is Chiwenga is very much in control. Kuti Mnangagwa anze atonge zvaari kuita izvo is because of General Chiwenga. So zvese zviri kuitika izvi hapana chinomboti vhundutsa kana one, because inguva yaEmerson ngaite zvese apedze shungu. But what I'm going to tell you is a time is coming. It's very ipapadhuze munoze ina anotauri njeka. A time is coming. It's fast approaching. It's just around the corner. And vakomana vachatanga kudzosera. Zvese zvine zvichikunyorwa pasi kuti apa parowa offside, apa tarowa offside, apa tarowa offside, apa tarowa offside. And it's for you all to see the kind of person that Emerson is. Izvi hapana achaudzirwa. Mese murunadza kuona kuti all right, and nyika yese yasvika pakuti kusarenda vati taboa tichadi. Saka vakomana vachadzosera zvavo very soon. Muchanatsa kuona inenge iri blow by blow. 2017 hamuna chamakaona. Isapina imessage isei pakanaka, muchazoiyeuka. 2017 hamuna chamakaona, hamuna. Amanaga anu makaona video kane zurwa Emerson akagara apa, Chiwenga akagara apa. Makanatsa kuzvionaka mipengo ichinyepera kuombera. Aiwa mudara aomberere zvisina basa. Aiwa hazopusa akura General Chiwenga zvoti anosekerera zvinhu zvisina nebasa rese. That must just show you something. Something is not right. So imi maexpecta kuti mundarisanyati kubva atoti aiwa ndezvekupenga aiwa vava vanhu vakuru vane maitiro avo akatosiyana. So the hope must not die. Everyone needs to stay vigilant. 31 March munhu wese
ngatiende mstreet. Ndofunga makanzwa message yakataurwa naMudharagesa, everything is in control. There's really nothing for people to worry about because all is well. 31 March ngatisangane mstreet. I will be in Zimbabwe. Thank you. Next update ividhiyo remapurisa anga achifamba mutauni muCBD muHarare. Soda kuisira video mapedza kuona video yoda kuti mutaura zvamunofunga mucomment section ndo situation yanga iriko. Vadikani ndatikomendei mucomment section tichitaura kuti tichionesana kuti bo here mapurisa anga achifamba mutauni anga akati wandei ende anga ane mota dzawo. So ndokumbira kuti share this video kwamane shamwari nekulike this video. Kulike kwauchaita zvinobatsira kuti video rino iri sawira wako hama yako ari kumativi mana enyika anobva achibatsirikana. Panapo changu uchiona manews updates zvinosiririsa, zvinobatanidza ukama, zvinonyadzisa, uchamwandira panapa. Saka ndatisubscribe ndatitene on the notification bell. Inisa hatirari ndakukutizai. Tusangana zvekare manje munguva inotevera. Hapana chekumirira vadikani. Bhora mbiri kana tatotsika gear, usabvise gear kubata mabreak kana tatofunga kuenda taenda. Much love.